Zvimwe zvacho zvamunoita makomredzi ari paguru pano Hi guys, how are you guys? Hi guys, tadzoka. Right. Tadzoka.
Oh, yes. Right. Tinenyane, guys, and this kugari said the kuda basa mangwana. So, ndichangoita one. No volume ayo volume iripo. Volume iripo ndofunga ifoni yako. So, ndichangoita ndichangoita 1 hour ndobva ndaenda kunovata. Yes, chipo. Ndobva ndaenda kunovata. Ndimona Monday. Vakomana. Alright. Saka ndo Monday mangwana kubasa. Alright. Tuesday. Ndoiga 3 off. Kubva neWednesday. Kuzosvika kuSaturday. Ndichinda kubasa. Anyway. Tinotaura nhasi. Tozotaura neTuesday. Saka bo guys. Handisi kuita nguva yakareba. Handiti ka I'm not going to do nguva yakareba. 1 hour kana 1 hour 30 minutes the most. Kuti ndikwanise kunogadzira nekuvata. Because kumuka makuseni. Ihondo. Hanzi yazoita. Right, yamuchiri America yazodini kunyaya yemari muchiti America yazodini nyaya yemari muchiti America yazodini handisi kunyatsoziva zvakutaura dia. Right, chekutanga guys, ndatsara chekuti tine ndoda kungoti vedu yeka tine nematambudziko tawirwa nenhamo pano padiaries. Tine one of us angari ku munhu wedu anogara ngari gachigara rimo ma comment section. But isusu tatichanyanya kutamba naye kuwhatsapp group redu rediaries Jobek ndokwaanga ari akaita aingonyora mugrupu kuti naivedu hapana anoziva here mabayo ndomapedza nei, hapana anoziva mabayo ndomapedza nei, vanhu vachingotaurawo maremedies avanoziva mabayo. Ndofunga mabayo akatoita west ndobva atara nemwe mugrupu umwe ndobva amuti enda kuchipatara, ndobva aenda kuchipatara. Aenda kuchipatara kuya mazera madiki waya mufunge mazera madiki paya pamunozoti chembere paya ndopane nichizoona shamisika nokuona kuti amuoni kuti vana vechidiki shuwa shuwa chichikuitika kwamuri muri kupera moudza machembera ararama ma 40 50 chakadaro years kuti ndosaka machembera ima hamusi kuda kusvika patasvika apa nekuti tinotorwadziwa tichiona mazera madiki muchiparara tinotorwadziwa mufunge ndokubva aenda kuchipatsara ndobva asvika kuchipatsara ndobva apiwa piwa zvakapiwa ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba akashanda mujobheki imomo kuma kitchen. Adzokera kumba chibayo chechakabva chambodhanzanisa kuti chaita sekuti nani. Adzokera kubasa ndobva zvatanga futi anomana hanzisineleni detime on your show ndianoi muchemberileni ndobva adzokera futi atanga kurwadziwa ari kumba ndobva vati vamuti dzokerai futi kuchipatara ndobva atakurwa nehama dzake dzinidzi dzakafonerwa dzikaudzwa kuti mabayo kunoko ndobva adzokera kuchipatara ndobva azotisiya musivara nhasi. Hazvisina nguva zvaitika manje manje apa ndifunga kuma 3-4 hours ago tiri palive iyaya ndio papinda meseji tiri palive yataa ikutanga yaya. Saka tangobatikana guys, ndabatikana kana ndiri seni bikozi maona tanga tori mwana mudiki asiya zvana zvake mufunge kunge true asangari mwana mudiki mufunge zvinongorwadza zvinongorwadza mufunge. Saka tisati avedu taudzwe du urongwa hwacho hwakamira sei but vachada chatitaurira mangwana kuti urongwa hwacho vatanga kuronga sei mangwana. So tinovimba kuti vanga vari mujobek vese madiaries chaiwo chaiwo emujobek kuna umwe atanga kutondisira mamesages kuti tingabatana sei nevamwe kuenda anditika kana muriko munondibata kana kuti munobata maadmin mobatana nevamwe kuti kuende semadiaries sisi kuwhatsapp group kwedu tinotori nebhuku madiaries ejobek jobek diaries tinotori kune mabhuku ariko ane maadmin kungoye vanotongovhura mabhuku voona kuti ri kubatanawo here nevamwe because pamabhuku edu apa tinototi munhu wese anotonzi 100 yake pamunhu mari yedu yechema imari yechema iyi kuti iye aendeswe ikoko. So tatotanga kwedu kugrupu redu rine vanhu tatotanga hanzi smell can we pay yes ukangobhadhira mari kwechema unongoiswa bhuku unongobata maadmin bhuku riripo you can ask any time kuti I want to see bhuku kuti zvakamira sei uchitoziva kuti ndakabhadhira nepakati unongoona mubhuku kana chiripo kuitira mangwana ndichitovaudza vasikana vangu vagirls dzangu dzekuwhatsapp idzi kuti handiti muri kuona zvandogara ndichikuudzai kuti chinhu chinonzi rufu ndochisinganoki padoo mangwana. Tatichitamba naye last week muno tichiseka muno tichiita nyaya dzeri muno tichinyeya vanhu muno mugrupu muno tichitamba asi onai nhasi tiri kutaura zvimwe zvinhu aindai mudedza kuti mamoya aingonzi mamoya ainzi ainzaniko sarake nai madhairis ekujobe emugrupu ainzani mwana uyu sarake chechiranzira zvataudzwa nzira ainzani isaingoti mamoya mbozati tinongosevhana nemagrupu nemazita mamwe edu aya amira indichazesarake
ndichatarisira ini vanhu vatotanga vari kutoisa manhingikiri kana kutoisa mari zvokutodaro aiwee vanhu vari kubhadhara vedu ii vanhu vatotanga hatisi kutombomira thats what we do ano muri kuona vanhu vatotanga kubhadhara uku vanhu vatotanga kubhadhara hatimire because tinoziva kuti dambudziko mangwana rinenge riri kwako vari kutobhadhara vahasi kutomira ndozvandinongodira zvangu team yekujobek thumbs up to you big up to you guys ndiva namadhumbe vazhinji varimo imomomo ndiva namadhumbe but havatarisi havamirire kuti chii dambudziko ratongoita vanomira because mangwana ainzi maudhi ya ainzi maudhi risita rake ranyorwa iri ainzi maudhi ranyorwa nadhiminiri because hatitozivi kuti mangwana ndekwani chinenge chiri kwani chimuti ichi kana chijana ichi hatitozivi hanzi topinda sei mugrupu chipo zvino hamupinde kavana chipoko chachenai munopinda vanhu manji chipoko ii because kugrupu kwedu tinombokunyeya ikona tinonyatsa kukupedzai tichi mongozova zvoitika masititi kuti tinongotaura kutaura mawhatsapp gurupu kweduko saka ii tichida zvo zvinogara mumagrupu medu kuna kwanozoita zvavanombolikisa-likisa zvatinotaura but we don't care because hakuna chatinotaura chatisingagoni kudzokorodza paruzhinji chatinenge chichitaura ikoko anomaona so guys yes kana uine 100 yako maadhimini arimo andimaona madhimini aripo mucomment section umo vari kunyora nezita rakanzi simeli diaries ayo maadhimini Cape Town vane group I don't know what is happening because adhimini vacho vecape town varipo futi papapa I don't hanzi Cape Town ririko iro ranyorwa kuti tinaadhimini wecape town iro Cape Town iriko hama ari kufamba mazita oh list riri kukura riri kukura kude zvokutamba right so because tinongoti tangira pa100 asi anenge ane 500 anobhadhara anenge ane 1000 anobhadhara andika iyoyi mari iyi tinotoka gurupu medu ikatobviswa yese mari iyoyi mari iyo tikabvisa mari idzodzidzi mani ma100 inozobuda iri inenge buda iri mari inenge ichibuda iri mari kaisi kumase 8.9 imari yekuti inotobatsira kuti munhu aende kumba inotobatsira kuti pakana usina but tiri kuti torai futi mapolisi torai mapolisi handika munopinda madie hard diaries mugrupu imo of course inobuda hanzi inobuda 9.3 yes itobuda 9.3 kana tichiti 100 pamunhu of which hatizoiti 100 pamunhu handika kune vanobvisa ma200 kune vanobvisa ma500 anomaona tichienda takadaro anomazviona so zvinofadza because uk zvakare uk group ndakada vaine vanoiti funeral chiiwe ndizvo birthday iyo ndei mabirthday euk yandi yeglobe wangati ndei mabirthday ere chazi ndei birthday ndeuyu chazi but pane mari dzavanobvisa so vachipanana ndedzeko but handisi dzemaround but pane chiclubu chiripo chinzi ndechefuneral here kana kuti ndechemabirthday here achazivi but global futi iri kuitawo futi zvayo zvari kuteka koko handimaona so hanzi okay hanzi 9300 ma50 rand mugrupu medu chete imomo ma50 rand saka chiona ik times 2 tikuita ma100 inotobuda iri 18.5 imari kuendesa bodhi kuvai 18.5 handiva of which aitomboiti 18.5 inotodarika kupinda ma20 because vamwe vanotoisa more mani ani muri kuona so nozvati tichikudza handika hatingoite magurupu ekutamba pafacebook app nekungotukana pafacebook pasina chinobuda handika tozviti diaries family panonzi pafiwa hautozikamwi ukatouya kuna meni noti mdeni kwafa hatidaro isusu toita zvinhu zvinobatika zvinoonekwa yes takavengwa zvokutodaro netimhombe asi leader wediaries group makes sure kuti pakati paita dambudziko sheis there to make sure kuti ndo zvinofanwa kuita mafamilies epafacebook kwete kuti munongouya muti sisimeli pata dambudziko unomira uri one unozvionera no isusu we don't do that ani muri kuona isusu we don't do that we don't come here and hotspot you kuti ungoti kana zvave panhamo ninge wakamira wega tinenge titori newe so muchatoona even pafuneral iyoyi tinenge titori navo kujobek timu vakutopanana majana kuti musi wakati kunoenda timu rakati patatogurupiwa vanhu kusvikira aida kumba jobek jairis timu inenge iri t inenge iri paground andimaona so please kungokurudzirana kuti ngatitei zvakanaka ngatitogei kungoita hotspotana zvinhu zvakaipa dhebheni ine gurupu inotore maadhimini ayo dhebheni ine gurupu ngatitogei kungoita zvinhu zvakaipa chete kungohotspotana mukutegana muzvinhu zvakaipa handimaona mukutukana asi yesi brenda ainda kurova asi kana waane dambudziko unomira wega unenge wakadai kana wakuenda kumaadhimini emagurupu enyu kunoti dafigwa anoblutika utora zvinhu zvinoitika anoblutika kana kuti aivhura utoona kuti timise inoramba iri grey asi aiverenga ngatiitei vanhu vari nani nokuti dambudziko rinouya kune mumwe nemumwe handiti maona tiri vamwe chete
tinotobatana saizvo. Debe ine group. Diaries, Cape Town ine group. Joburg ine group. Ende vanhu vevama group madimine Durban ine Cape Town vanoshandidzana. Kubatanidza kwatinoita vanhu. Vanotoshandi vabvunzei. VekuDurban neCape Town vanotoshandidzana. Pane vane group ravo remadimini chete vanotoshandidzana vakadaro. Anomona vanotoshandidzana. Zvoti ukafiwa kuDurban iko, kaswa kuJoburg vakati kukurushota, Joburg inotopindirawo yotokavhira uko. Vari vana madhumbe vakadaro. Musasori vana madhumbe. Vari vana madhumbe vakadaro. Kukanzi kwashota kuDurban iko, vanoto vakangoti liars ane madhumbe kuJoburg. Inotopindira Joburg. Kukanzi kwaitawo kuDurban, Joburg kudai, vanotopindirawo uko. That's how we do it. Atingo pereri mukungoya pano pa social media tongotamba mona na Dumebi vachinwa black label zvongopera akatonze atofa Dumebi yeyu tinoto make sure taende sa body kugokwe because mutomuziva kuti mudumbu hamutombobvunza kuti Dumebi ndiani mutongoziva kuti okay tsitsi akanzi pane munhanza afa tsitsi munogara muchinzwa chitaura kuti yesi tsitsi kufa ndeipi tsitsi mutoziva kuti tsitsi ndiye munhu asimira chimudedza because inini vangu ndovasiva mchero makawanda say I know you. Ndivasiva kuna manozongoya pano but must treat some tinenge tichitova kuti tozvati kuti uya nongoya hake kuzoteerera nyaya but asi wenu the likes on ndabomona mukomendu akanzi vana vakorinde wati wati wushu anogara ari pano but asi wepano because must treat kuti tozoona makomends avo asi tichinawo zvedu pano vachitamba tivari totinavo hativadzingi asi must treat ndozvinyatso kuona kuti aa kana patinenge tapinda patsirengo ndepaya tinotovaona dzimazikomenda zvinari kungodarika usina kusa comment pano kuti tozoona dzikomendera kuti tobva takuona. Tungu nyarara, tozo mirira muso kuti unoya uchicha putika toku ragaritza. Kuti mauya kuno kwenyu uko madiku inda iko kumu batzigwa ikwe iyo. Hey, that's what we do. Yes. Guys, hey, tazoka pana hapa. Ntika saka vanada kuzombatana. Admin team iripo, please team Joburg, team Pretoria, team Papi. Itai kuti mbatani nevanu. Yes, tepina. Mbatani nevanu. Ava, guys. Muendeo, munu wana wawo, ayo wawo, wana bambini mchavuzo, yere wana tondera hii, tika ngoti tondera hii, chiva ntosiwa, kuti mkune wa mkoma na ukuja, varume pana patito wa siwa, we know them, varume pana chile wakateti, kuya kuseri, tuto siwa, kutukuta wana, diyani, chela ane ghost name, asini kuseru kundo wa siwa, anu kwa kene ghost name, apatukuseri, tuto siwa, ndi niki, ma ghost ya ame mchile, tika na wawo mwe varume, indo wa siwa, kuti uindi niki, yune ghost tuto wana kuseri, neito wa siwa, ima wazi, but neito wa siwa. Right. Saka pane nyaya yemwana chakauya naye zuvara mazuva pfuura payemwana akanga achiswa anoiswa musoro muchemba namai. Baba vakauya pano vakataura nyaya. Handika. Baba vaya vataura pano nyaya. Handika. Ini ndakaienda. Eve, how are you? Ini ndakaienda. Ndikabata mai vemwana. Very, very young. Mwana mdiki. Right. Gaindi dai o. Gaindi dai o. Mwana mdiki. So nyaya iya ya manji ya ne two sides. Handi maona. Ya ne two sides nyaya iya. Kena kuchoga mgikiri ya mayu wachu. Choga machata mayu wachu. Mama audio ndi kuplay rei. Ya tu wedi. Yaka vado tra twist same time. Right. Vari online shavu. She's online. Right. So inini womongoziva tichipinda panyaya ndakavati ndichakupurerai zviripo mongozvinzwira ndini uyu ndikusvika pana mai ava tikuda kuti tibate mudzi wenyaya pamwana apa tiwane ku ndakabva ndatomira kufonera mapurisa aya ndaiti tifonere mapurisa kuti tionesani panapa kuti toita sei nenyaya ishi. Right. Tinoda kuti tizobata baba tapedza ndimai ava. Ndotanga ini. Sorry, ndakati ndakakufonera nezuva ndakubata idzimwe nguva ndiri kubasa saka ndizokwanisa kubata foni. Handiti, ndinoshandira social services department yekuno ku UK. Handiti, ndine mavideo andakapiwa enyu. Handizi kuti vangu kukari kana apinda muofisi medu kunoku. Saka ndakati ndisati ndabata Zimbabwe social services, ndimbokubata inini ndinzwe kuti pakanga pakaiswa namba iniyoyi. Kuti chii chiri kuitika mune problem here, what's going on? Because those videos mwana achitotora zvekutoenda chaiko chaiko. What's really going on? Mufufuti makazomuona mwana uya. What's going on? I think what do you say? Well, that's fine. On that case, I see problems. Alright, anyway, I can say is that life, like my life, since from day one, that runs in the meetings when I'm a baby, things have been not easy for me.
It's like you try to cover, but I can't go to meet this one. Baby, one of them like the meet this one. Until you manam dig, they just have school room as there. From 4 years, she end up in New Orleans in the middle of mana. That's what I'm mana. Even from preparation, baby, one of them go. I can't achieve. I've got quite some contribute. I'm even going in into Noga. Tenga, from preparation, young man. The guy who's right now, my kid is 4 years. Right now, no, I'm 10 or 4 years. Baba Yomana has not been there for mana. After Randy meets Ndagaranavo, it was hell. Ndaihova, even in the moon, what is in the Zungua, I fell out to Jiraka aesthetic. Dikatum Punjo tonight, 1 hour would open at Ndaihova. I got to extend it with the Anga Kurakunzo. I remember I even have a scar. They were wrong, local wrong, sharing any other function. Like local and Russian is a lot of one into local and Russian function. The another will put a share among my fingers are function. Adi I can't quads. I can't check any bank. And I'm going to it's like Anga or it's a girlfriend. I can get wish to his own. So I'm going to think up and I'm going to papa and I pay a shishi. And I was like, you know, I'm going to because couple to this extent, the Katudamu cat singer, the Silimu Boko, so like now Boko Rongo doesn't function. And Tim Dash Kapo not Anno, and any again, the same marriage. Was it the marriage? Ah, and the Japan is again the same. That's the same, the good thing, the Cassia marriage, I think, the Katan one is an Amanong was Angar Kumamans, Agumamans, Agashka Kujoka. I didn't get a kumba, and didn't get a kumba, and I got to get a nogaranai. Then a nogaranai, I have scrap on teaser, Nemana. I scrap on the teaser, Nemana, Ningi could see Lentrod by Potegara, Vakaskapa Musungi, Savantis watching through it on my window, I shouldn't draw my window. And then Yanka shouldn't draw it under the name Scarpa next door. Mazana Banisan, so the scrap of Zubata, the scrap of Zubata, Bandam Bunza. The Ran of Bunza, Scanachalpa next door. Akawuya akandirova zvekuti aka I remember akaita about 3 days asingende kubasa achindithova ndisingachakwanise kuona kana kudi achindirova kuti hanzi kuda kushungurudza mwana wevanhu waendere kunozvibvunza mwana wevanhu share peace because of you here saka pakasukusana landlord vakauya vachibata achiita noise achindoera mumadziro landlord vakati unosvika pakwadza mukadzi wako unogara ndakakunzwa kuchiva mukadzi wako Bonirai Terrerai. Akapaga Buddha and again on Buddhist, the Pagawia, a candidate, any man, no longer think I have found by my son's granny. Anga the 1 year 1. Akatura, the property, say Yataka, Yataka, Tinga, Tisa, Akanda Mutingesa. Akatiza, Akabra and Boswan. I had to suffer any man. Like how did she try to go to Gara, any man? I remember an ambulance travel to Gara, who stayed to Kuban, wasn't a dogger. Mashoka kwa wanji sachi muda. Until that's what I know. It's a item to kwanza kuloja ni mano. Nakasuka pa utaka kuloja na di. Like now ujusu diya 4 years. Nishu loja. Azoka. Daru. It's like he have been following me here and there, up and down. Ndikada kuti ndi music ayivarisi because inotondipika kuti iri kubva from somewhere. It's not direct music. Ayivarisi. Akauya kundombosha vaiko ku noise. Anosiya ndirova achita noise. Ndikanoloja ku Hopley. Nasvapa kubva kundombosha anda kunati akukuziva anaenda ku Hopley. Ndikaenda ku Hopley pia. Mwana pakarwara, bvauya chona mwana. Ayi ndasvapa kunara kuma 3. Achita noise mba mangu. Ndaurira mukadzi wangu, "Hey, chi. So I remember the time that I was like, it's better to go than even to piss any gas. That I was like, do it as a question of money to do. You know, the negative red flag one. So then you kept up, and I was like, in the lodge, my places are one this. I'm the chaga, and Duana, and we are over at Tanga Continenza. I was just imagining, he ruined my life. And I had to learn to hustle. Didn't man, I'm going to continue to change it. I'm going to. Like right now, I'm 21, my long is 4 years. So just imagine, Ndaka Michiswa, Ndine Makuni Mangani. Ndruku try, and he doesn't even take any responsibility, mana. I mean, and no one helps me. I mean, Ndruku Zoto Manonga Jew, Ndruku Zoto Manonga Peking. Yeah, I'm not gonna any help, we are Kupa Mano. At the same time, I know we are, I'm a good, I'm a good, like. I remember last time church, I did not but the old little wrong single he's the one who caused it.
akakanganza life yangu ndiri mwana mudiki chinda kuchikoro asi anondizva kuti hauna kudzidza handidanani vanhu vasina kudzidza at the same time I'm struggling ndosvika pamuudza ndikati handina kudzidza sikaine but I'm really struggling kuti mwana wako adye izvo ndakana basa randirikukwanisa kuwana vamwe vanhu vari kusenza muofices vachita zvavanoita inini chaiye ndiri kuchikoro ndandisiri dofu my mother gave me everything handiti akakanganza life yangu handiti and you know what I'm trying to get but I'm really trying my best but one of younger jijo anga chipeka and he doesn't even have any hope I think ikana mukanzi namba dzibaba vachindika kupa imwe vabvunze kuti mwana wako akusvika 4 years unozive here size yemwana wako kuti mwana wako anodyiwe azive at my age imagine you right now I'm renting ndikuda chikafu ndikuda mari yerent ndikuda mari yekuti mwana adye mwana apfeke ndiri one and I'm not going to work at the same time babo yemwana vari kutichaga everywhere I go anondichaga kana auya anouya achinditeminetsa achindinetsa the stress will be just too much for me like it will be just too much last time pakapedza izvo rinowo ndakugara kusedzi kwamama kubudirira akauya achibva nditi akanditsvaga pafacebook ndana nenguva ndapedza muna last year vanditsvaga pafacebook ndokumbirawo kuti nditase ndiyozona mwana kana nti it's fine but haukwanisi kuya kuzona mwana usina chawakabata it's been long plus unontinet ndikakudza kuti inini nababa yomwana uyu tarambana nekudzokerana I think it's about 10 times zvinosvika 10 good times zvinosvika even my parents angu my parents ake right now sorry mwana havachakwanisi kana kupindira nyaya idzodzo ndinotsvaya last time ndakatsvaga ndonogara kuna mama anouya akadhakwa akamadoro achitaura kuti ndinotonga mukadzi wangu anditiwa namama ngosvika pakuti chingoenda kumurume wako anouya achita noise and everything ndiri saka zvino zvinondirwadza kuti I'm really trying kuti mwana uyu I can't say kuna baba mwana haana baba because from day one kubvira kupreparation until now I've been one arume arega kudai but unonzwa mashoko kuti handina kudzidza ndinomanzwa like a lot anouya pafoni pangu anonza mamwe mashoko ekuti no ndosvika pakuremera kuti izvozvo fungo dzimwe dzenguva chochezo tosvika pakuvana nenzara ndine mwana tokutarisa kuti mupoto hamuna kana chinhu handina kana chekudya nemwana babo yemwana vari kundiudza mashoko mamwe ekuti I think my videos are going on. I think here, yeah, I don't know kana kakura tize video. Ndichitomwa. I think that's only 1 week dabuda mugumi. Ndatomwa mushonga. Ndatomwa natanwa. I think it's high time I had to rest. Because andichikwanisa. And the videos, makasendwa mavideos emana. It's like vakapedzera kuuya. Akauya nedrezi remwana. Auya nedrezi remwana yeyo. And then akasvika pakutiteera akauya futi kumba kwatinogara. Asvika akauya kumba kwatinogara. He promised kuti ari kuenda. I didn't know kuti achange achiuya mwana. Ndikatomuti asvionosha. Inini handisi kuda kuti ndinge ndichinetsana newe. Unogara kuti pese pandauya you cause troubles. Pese pandauya ndakutozikana nenoizi. Unouya kushita noizi uchindirova. Akasvika pakuuya auya. So my current boyfriend akabva asvika aripo. Ndikati akabuda panze. Akatanga kutuka current boyfriend yangu. Ndatera mukadzi wangu panapa. Chichi akataura mashoko akawanda. Apa BF yangu yanga yakuzotorara kumba. Ikasvika pakubuda. It was 11 o'clock. Akasvika pakubuda. Iye achiramba akaramba. Akatiti handiendi. Tingatorara tisembe momo. Andichienda kudza boyfriend yangu. Ndakanga isifanjia. Chisa sei. Chienda. Chega. Tingomusiya. Because he is drunk. Iwo zvitongoenda kukwira kumba. Even that late. Asi kana washaya transport unotongouya urara. Ndakasvika pakumuti auye kuzoraramba mangu. Akuwanzira kuti maissues maproblems auya nedress and imagine kuti dress roro raakandiigira this month mwana uchechi amukamubvunza takapedzera kumuona rini akapedzera kumuona last year ndopa akapedzera kumuona mwana and the last year yacho haana kana chakamboprovide mwana ine mbi one ndiri kumira ndiri ndega nemwana apa achirudza mashoko achiuya futi achindishungurudza pafoni ndakasvika pakuudzwa mashoko akawanda ndamutanda ndoda kuenda kusouth nini ndoda kuenda kusouth ndinoona kuti ndochase nemwana ndobva akabva nditi hauendi nemwana wangu unoti pamwana wangu ndikamutaura no problem is fine hazviiti kuti ndichase ndikupe mwana mwana is young zvikanza zvichiti kuti mwana wangu agare nestepfather ndipe agare nemukadzi wangu ndikamutaura kuti nosha I can't give you mwana wangu kuti agare nemukadzi plus it's hard kuti inini ndikuti ndikupe mwana right now mwana akupinda mufo yezi mwana akugona kuziva kuti sadza I suffered a lot for this girl right now kuti ange achinzi akugona kutaura I went through a lot it's not easy kuti uri mwana at the same time uri mwana wako you are forced kuti ungochitasana nezvindi ungochitasana nechikafu hauna nokubatsira you don't go to work
Baba Mana is there and the Varuta Mashoko, Varuka Tila Chukanganisa. I can't give you manong. I've suffered like Kuvakari, Dine Manong, and I can put all and Kwanzo Kupa Manong until Angriza Mashoko. Helpful words, Akatra Mashoko, Akandi Waza. So Nagasho Bokra dress. Jess Roland Dopa Kantiti Ukutra Timkazo Kakashata. Dress Ronda Katanga. But I'm telling you, I never need dress in Chio dress now or Nakuri Pisa. National Bokra dress that tea. So, dear, like I can't catch him. I think we do grow when I get a man wrong. You have to know, you are going to marry Jesus and I'm about to walk after Pace up, they mean and you wanted to one. Just a little bit of a nursery, I think you have to go to one. And the and even the nurse, and she will go back to because it's not easy. We can try, we can even go to you, but Baba Joe, I'll go to the terminator. I think this kid, yeah, this is the reason why I'm going to change Shunguruza everywhere I go. Because he is going to chug a guano into the statement dragon dragon in Zugaman, Zuakunaman. And then, and Damuta on your man, and you know, by Google, he had to hear it like he had to stress young. He said that in that oro, wa oro, they told you. So I'm not sure, no, I think this kid. Is the reason maybe she just says look at Zika all around me. And I think I can want a video and you can run a deep, but deep and I got to run a mirror and a dress. And I wasn't even beating my own, but I don't think okay, I will add in guns and need to abuse my own. And that banana form 4 good years, the check it among you one person. Baba Nasiva knows the zooms and room of your hands in need to abuse my own. I don't think it would be you know, make a sense. Then she's one of the Lakumurai and the Lakumu abuser. I think there are wounds in the Lamurai. Actually, would be the first place. Or there was in the Lamurai, actually young. But the shoes and dinner is a good. I'm trying to get a man on in peace. But my boy, man, I don't know who we have to terminate. Everywhere I go, I don't put the truck up. Where I stand noise. Let me do that. I'm in a coop. Since from day one, school is a gender and disease. Saka don't just say. I had to hustle. Didn't man, I'm digging for this kid with Ajo. Saka and Nipi, like a lot has been going on. Nagashika, like to check my own life. This was done in 1 week. That was Buddha Mishpatar. That's what Mishpatar, the Garanj Patar 3 days. That's what I'm showing. Dano in the game, in Timim Shunga. Nimtimbo Mangum Shunga, then let me just rest. Do one of the Anno Baja Bunza Manoki Coop. Because if Nigga Faka. I can't anymore. Like, these 4 years have been hell. And they sometimes do not regret why I even met him and the Ashapa with a mana. But I'm struggling for mana utanga jiji. And the same time, I'm creating the nest. Sakatora mina for me, don't you want it? Saka, I would never be surprised. My videos are Makaona. That's a very. If you guys would go to the mana, I mean, it's fine. Kanamona, you can do whatever you can do. I think Mbakanto Garanuzima. But I think that would be very cruel of him. 4 good years. She changed a man on the struggle out to money. Adjigan, she pinned an amnesia, and I'll give this kid to Manoka Adjigan, Baba Variko, Vadima Oko too. At the same time, that I see so much food. Now, so I'm going to go or my videos or touch and to go to man on the race, do she get out, Adji? But when I am morning, Panavan will take a part with it, it's me. Saga, this is what has been going on. Yeah, I think numbers are maybe more than a game. I don't want some pictures, I don't want some pictures. Can I hear so trauma and boss because that's any I can do with a man? Saka even a junior don't want some trauma and boss as a child, I was, that's fine. I don't want someone in each. You're putting my long one, what's some trauma on good pass? I see 4 years the same today, Pongan Ginger, the man. Saka, I think I'm going to show my own just the way a gun in our year. Manana. The last word is Chamu Kwanza Kwita. The show would say, "Hey, what? Even if I get anything, Chamu Kwanza Kwita, I don't want to say anything to abuse a man. And just can I say, if me and Chamu Kwona, Chamu Kwanza Kwona, to know man is abused, can I say, Chamu Kwanza Kwita, man, even the only thing Chamu Kwanza Kwita, the show would say, unless man we actually talk, waka, actually don't know kara, because social I don't know kana ku. Right, mapapa chapa, mapanzo. Imimi as only imimi can and this zivi nakuti ndi social services imimi kana ndikwesa kutora mwana wangu aende kunogara ne atogwe kuma social services I'm fine
Paterere. Unless someone we actually told worker, I said, social, I don't know, why my letters will change it around. Yeah, it's fine. Moyawanguka will rest. Not to Mana Wangu, I will talk. Or in this Kokuna Babaki. Babaki have been not been there for this kid since from day one. Manana and Baba, Zili love your Baba. And I'm the one who have been asking me, and I have to hustle at a tender age. Kutumano yanga jijiwa. Anga jifeka until right now mwana amu 4 years. Saka iye kana kanzeta matano. Kana waso ever jamu. Nukwaza kuta with those videos. Pajendo jama videos ya they are false. I will never hate my own kid. Nas. Hindi nita amu 4 years jichenge tamana nchiwani. So if kana kanzeta jamita. I think aka kusendu jama videos. Shungu zake ndi zutatule mwana. But ini nishandu sanga dejoju mwana ya hindi na baba waki. Because I don't think kuti he loves my kid. Mwana ya anabasa na hate all. Manongo chache zimezengwa kashuka pa time ya uji ayenda hospital. Andi tisa ni mana. Jimu zote, mana wako chau, mana wako wala ya wane mana. Andi tisa. Pandu zila ambo tisa. Achiti ntika traya phone ya traya kumitext ya uti. Chau ya wane mana, ambo wala. Ambo kuchitungi zonga, ayi block. Ndika za kufona, phone ya ki. Ndika nangu chana ya ungo zote voice na ngundra ayi block. Achalo ti, kana mana uyu, kana mana kafa inyama yenu. So the best you can do, one thing is I'm not to my favorite one, I'm not going to social welfare. Kana kuti mchamiendesa ku children's home mwana uyo kuna chizota ana baba ana mai not kuti mwana wangu achaenda kunogara na baba vake nhasi after kusafa kwese pandakaita ndine mwana ndiri 1 nhasi ndozomba mwana akugona kuti sanza kata unotitake andidangu kunyepera andimanzwa ari mwana uyu ari willing kuti torai mwana asi mwana wangu ngasapiwa baba vake ngaende ku children's home kana kuma social services. So that okura achiziva kuti hana mana, hana babereki. Kwa ndiri ite no. And she's even confirming kuti ndakamboda kutozviputitsira mumba negas. Kura kuti aiputitsa umumba mwanarimo. Andichika, akazomwa zvakare mushonga. Right. And then akasenda ma message. Andichika, I think ava ndo baba vemwana ava. Baba diva iti go ahead ita amauti chindo pakatangira conversation. Iri ijeri la watamba naro iri. Chero dai ndai da kutaura newe never uri animal mira uone you deserve kugara usina mwana or what apa I will never forgive you yembe ndototenga dzimwe ndofa ndopanga papiswa papaya yembe ndotenga dzimwe she will be fine with me I can lose everything but not my kid in that way unengozi baba wacho I tried but I can't have a wife like a wife like an animal and do better die mind of abati I need to rest and I will go ni mwana wangu kuda kutoda kura ni mwana kawe ndobva anyora mwana uyu kuti wakakanganisa my life and you keep on paining me every day I try to hold back for D but not anymore I need rest. Please, imbondisia. Please, I need peace. Sorry, Ako. But I really have made up my mind. I can't keep on anymore. I can't. I'm tired. Chan doctors like she every day I cry because of you. I will never cry because of you again. Wakandi mitisa young after that in marriage, all you do was to pain me. Baba D, I tried my best. I could, but you never saw me say chinu. After that, ndo safani mwana wandaka kutakura nisati ndakura. Ndakura ini need to learn how to feed mwana. But uripo, I am very young, but went through a lot kutindira ramina D. But still you pain me to the last. Shungu and pain I have, I cannot even forgive you. Our death will solve everything, but D. I want you to be happy and clap for all your deeds. Moyo wangu wakaremerwa. I can't explain. I need some rest. And I will go with my kid. I've been through a lot with her and I will go with her. No talk in this world will take away my pain. Ndanzwa, my heart can't take any more.
You think it's about you leaving me? No, my dear. You have your life now. You failed mine. Just leave it like that. Ndakaremerwa. Taurai shungu zandinazo dzakawandisa. I can't bear it. For how long should I? I've been crying since wakandipa namba. I can't anymore. I feel like going somewhere far. I can't anymore. I really feel kuenda kwangu na di kure. All will be fine. I will have my rest. Danita inini. Ndiyosho. We protect the child, we put the child in the foster care. Because you can accept that decision. Like at 16 years, we won't be in touch with Nimana. I must go never disturbing videos and then now. But the moon, we must Zimbabwe. Shall we actually put you down? I can't defy what is a 20 like the poison. This is from Zim. And so on. I had to look for the number and I have to look for the number. Look for pharmacy. And so on. So. A very disturbing video. That if you can come and take the child and present it to the judge, I'll focus on as I chose. So that you can take an answer for that, what's going on, right? So can I please have numbers above? And now can I take another chat above? That you can take another chat above. Since we're talking numbers above, can I please have the numbers above? Sabada, I need to ambush you. Putting your eye, your somewhere else. What's in that? Because you're talking about any violence. That kind of district and chicken. That poor no murume panoneta. Anamona, saka ndakandoti ndangotumirwa mavideo ndipo namba dzemurume wako. It's okay, ndazvinzwa kuti munokwanisa kutaura naye. Namba dzadzadzisa pamusoro. Munokwanisa kutaura naye. It's like even the vampire teacher, iye anotaura kuti hanzi inini ndakashungudza mwana, ndakarwa mwana, hanzi bhokozofu kuti akarora. But that is not the case. That is not the case. Naye ari kutonza akarora. Remember, apatori nana 2 weeks, auya kuzorara kuno. Zinga mukomana wangu, of which the main one that is na yenzi ya rukutu chote ni ni mana chingi tishika ndia nito bajaro rent ndia ndo chengela chikafu ni mana kupa last year kupa nagaza kana ni mwono antio mwune yenda shikapa mwune tana na yindi kana mbana na yaka yenda so hii ano chanzi inini ndaka uwa mana yere staff because anzi AM because akarola but that's not the case. I think andinga zo zindachanga kundinja kushunguru za mwono mwono nasi. And this is my disturbance from him. What seems from day one has been the one that came in mana. Of which he is a room because I'm with a good chaga and anti chaga and one. I know we have the violence I shall spam. All these videos, Akabuda because in Jangan Shaka, Pesa Baradi Gudama videos, Manaradi Gutambos, because I won and Jifungo to Nini Diganzi Dabutambuta Manawanas. Manongo anaka safa naye until 4 years now mana and 4 years chingeta chingeta chosonzi da kutambudza mana nasi. I don't think it's even makes sense. Can I even continue? It's like and ndina mashoko andinyepere because we have been through ne mana uyu kuti adye nhasi ane 4 years baba wake vari kuka andina mashoko. It's fine. Mubate munzwa kuti zvichafamba sei and ndina problem nazvo. If mati mwana achaenda social warfare, that is fine. Jump single in Jutu Mano and the Baba Waki. Was I fooled the Baba Waki? But I turned up with a mass. Never would I never get truck came on over here. But I turned up with me to send it. I want you to do me a favor in doing your investigations. Nagatukumbira kuti after mapedza kutaura nese ndezvekunzi amuita ndachikumbira kuti mukwanise kuzoenda kwa WhatsApp pa Facebook page rangu. I think mo open a Facebook page rangu ndipo pandiri nemwana wangu. I think I need you to scroll from kubva kutanga. I think even my pics last week ari kundinatibva ndichitanga pekutanga ndine mwana wangu until now everything is there. Ndachikumbira umuendo pa WhatsApp pa Facebook page pangu pako mukaro opena muviwe everything that is there.
jiripo even ma pixie mana adineni ndopari ma pixie ayo everything kana nichinge mapedza ukuona and then mukaona zvishuwa mararamira angaishita nemwana wangu inini nemwana wangu pasina baba ndakazvimirira as a single mom and then you can decide kuti munokwanisa kuti inini ndochambira zvese chandisiri kuda chechi chinongondirwadza chechi chekuti mwana wangu azoenda baba vake anogara na step mom ndochandisiri kuda asi ifi kana akazonzi madisaida mwana wangu akwanisa kutorwa neorganization zvandinoziva kuti mwana wangu zveshuwa ende pane proof yekuti mwana wangu ndokwaari kuenda aiwa is fine ndinokwanisa kuzvitambira so if you just go there munotarisa the way andiri kurarama nemwana wangu and then I think munokwanisa kudetemaina kuti mwana uyu zveshuwa ari kuabuswa here namai vake kuzoti mavideos aya ange achibuda I think all the problems my issues is I've quitik even akatya pakuti mwana uyu ange achinvolva kugara kusagara nemwana kwakanaka kuti baba vemwana ndivo vari kuuya vachititeminita nemwana asi mukatarisa pababa pavanenge vasipo handina kana any issues handina kana any issue and nepa uchinzi pane anogona kana kuzokwanisa kuuya achitora mwana wangu achimbomubvunza kuti mwana uyu ari kurarama sei kana iye kumubvunza kuti mai vako vanokuita sei but I think ndasvika padisciplina chinhu chinondipa shungu ende chakasvika pakuti mwana mapidos yanga achibuda I don't know pesa apa handizive kuti waya angasingabudi ende pesa apa baba vemwana pavanga vasipo pavasingauya vachishungurudza akandigura mapidos so you can just go there right ndichanyora nemurango pekupedzisira you can go kuwhatsapp penyu kufacebook page kwangu munoenda munotarisa inini mwana wangu and then I think you can determine ba right so guys the reason why ndadzoka back panapa you had all the conversation I had with this girl anti muri kuinzwa yese so part of a net twist guys because tiri vanhu venyama isusu vamwe tiri vana mai vakuru handitika hatichatarisi takutarisa back zvese vese tatarisa vese back one mukadzicherechedza guys chaiko chaiko mukatarisa mwana uyu anenge akamitiswa ine 15 or 16 anomana nemukomana ushu amitiswa whatever zvakaitika I don't know but now uyu mwana uyu anestesi ambotaura nyaya yekuti ndakagara kudomboshawa ndakaenda kunogara kuhopely handiti ihopely handi ndiko kuya kwako kuti kunenge kumukuku hopely hakusi kunenge kumukuku kuya kuya kuhopely kumukukuku kwokuti ari kutaura kuti handina kwandoshanda handidini ndikutongofenda mwana uya utongofendwa nechikomba changa chandanga ndawana izvozvi ndikakuvhurirai hamuna chikafu we have a case of depression here guys kune mwana ushu mukadzi ushu iye uya nemwana ushu two tine mwana wekuti ari kuabhuza mwana wake all in the name of bitterness yekuti akarambiwa nababa nemurume wacho now ane bitterness kwaari iye ari kufunga kuti I don't know what is going on baba vemwana varipo guys as parents how best ndosaka ndadzoka back panapa how best do you think we can help this situation guys because truly speaking ka mukadzi uyu mwana uyu zvakare ari suicidal hasi kutombovanza kuzvitaura hatozivi kuti zvaanenge achitaura ka anenge achizvisa pangozi kana parisk yekuti mwana yanitoga zvachose she's also willing to timana kana chitorwa neve organization ngaiende hake as long as jesus ari mwana wakatogwa ne government kana ne organization I am fine with that but kuti atogwe ne baba vemwana hazvikwanisiki because kuna stepmother kune vanodida ndiri ndiri kuafrica madays angu aya ndasingazviunderstand now that tinoita matraining ezvinhu zvakadai guys suicide haiitwe nemunhu ane mental health yakakwana ndikuda kuzama kudzabi yangu ari kuafrica ndofunga varimo muukwo varimo muchandibetserawo kuita suicidal thought hauzviitwe nemunhu anenge ane pfungwa dzakatsotikwesere muno mukana watongoita zvakutonzi mental health wotoiswa kumental health institution sheis not okay anotori nemental health chai chaiyo sheis not okay mental health idzidzi dzinoya pakasiyana guys dzinoya pakasiyana mental health idzi ameno kuti vamwe vari mucomment section munogona kutaura kune vamwe vekuti makamboona mental health vanorovera musoro kumadziro kurovera musoro
ndofunga tine vamwe vana pamakeya rakauya ari kushanda nevanhu vakadaro vekuti vanenge vachirovera kutsemuka musoro kuda makamboona musoro munhu akatsemuka kudai so and uchinyatsorwa kuti uri kubatikana but there's nothing that you can do hauna chaunokwanisa kuita unokwanisa kuti ungotora ungodeedza vanozviita mapurisa kana kuti mamanaja auye atry kucontrola situation iwauna munhu achitozvikuvadzwa akaita sakudai achirovera musoro kuda bam bam kumadziro uchitsemuka kudai achisonwa kudai mental health is makamboona vano kune kumakambani ekuti havachaise mapanga ekubikisa agare pachena vanopiwa kana vachida kubika panguva iyoyo plus vanotobatsirwa panotobikwa pane mumwe munhu akamira pasaidi akatarisa because akabata banga iroro havhunduke kuzvibaya naro vanozvicheka maoko avaya vanozvicheka cheka ini ndinozvirova musoro when my mind is pressured too much. Here we go. Thank you, Natalie, for being honest. Where is your comment? Where is that comment? We have one of us. You know, self-harming. Vanozvicheka kudai. Zvokuti munovatorera everything. Chamunofungidza kuti vanoshandisaka. Akangoita mukana wekunotora chikeni chacho chedrink panze. Anotochisfolda kudai. Kuchigadzira kusvika chatesvera kudai. Kutesvera kudai. Kuti akwanise kuzvicheka. Imi muchizvicheka. Ndosaka vachiitwa vachipiwa makeya dai kuti vanenge vachichekwa awali. Unotomeka sure kuti awali waenda kunocheka kana kuti 30 minutes vanocheka kuti ari kuita nezvei. Because unogona ngwana azviriropa rega azvibharabhara muviri weso. Mental health is dziri pakasiyana. So, vabereki, I want to understand from you. Tisati tatora decision pamwana ushu. Handika. Baba vemwana vakaendesa idhiravo. Ende atiudza nechokwadi, guys. Baba vemwana ava vari kunzi havana kuroora. Handimaona. Baba vachinzi vemwana havana kuroora. Vari kunzi vane imwe girlfriend yavakutogara nayo already. Kuti tivape mwana, guys, it's a no. Kuti tifaitire kuti vatore vapiwe mwana because takaiendesa kupolice right now. Baba vemwana anoti ndee mwana wangu anopiwa mwana. Ndo chokwadi. But once I used to scratch myself until I feel better. Ine hangu I do understand this lady. Right. Saka toita se baba mwana kuti vapiwe mwana. Kuna stepmother. Vari kungogariwa navo vasina kuroora. It's a no. It's a no. Saka toita sei guys, how best can we approach this? Sataendera mberi. Handina kuda kumhanya nezvakadzika because I wanted that. Pandaka pakatika kutotaura nyaya dzake ndakatoona kuti ndikutodhila neumwe munhu. Ndichitotaura naye hamuna tanda kupinda zvakare ndakangoona ndichitodhila neumwe munhu hazvisitoripo. Kaini nditry kumusira meseji yangu ari online ugona. Anomona ndakatoona kuti achitangaisa audio yekutanga cheche ndandatopedza reanalysis dzangu ndikati tikudhila ne. But right now, urufaro pejika, mwana ruda kunzi aiso kwa baba kwa tuku tisusu it's a no. Kwa baba it's a no. Because kuna stepmother vakango togo asu mkazi wa baba, I girlfriend, yopi wa mwana. Ashubudi. Damisi la message manja said I deliver, I'm being online ugona. Tip top andifunga kuti chiyotika tana baba vaya vakagadzisa vanogadzisa chi baba vaya chicha anogadzisa because anototadza kuti andoro womanaiza baba vaya let me find him vangoro womanaiza baba vaya the best shit atinaye pana pa data takonza kuwana maybe kana mbuya vemwana variko but mbuya vemwana kana variko right now vari kuregera chi mwana uya nemwana mwana ari kunzi ane 4 years now. The father is a right. Nusa andru kuti if we take it to the police right now, baba yemwana anopiwa mwana. Because variku wila kuti ndipei mwana. But as case atinayo right now, ndekuti baba yemwana anogara nemukadzi wavakangotorawo chimwe chimukadzi chidiki chimwana futi chavakangotorawo chonzi chichengete mwana womwe mwana. Come on guys, mwana anongopinda futi mufai. Anongopinda futi pafai. Saka mbuya vemwana can be our best shot right now. But now, mbuya vemwana mwana achigara namai ikoko kuhopuli. Mbuya vemwana, wai vasina kutora mwana. Kana varipo, I don't know. Iya isikupinda ya baba yemwana iringoti ringi calling
ingoti calling because mwana atsara kuti mai vangu ndo vakatenga preparation yese baba yemwana anambotenga anything andika nyaya designs yembe ndakatenga kwai dress 1 rakatengwa so zvakuda kuti apanyangwe risiwo tibatsire nehungwaru guys choda tibatsire nehungwaru achazi kuti toita sei how best do you think you can handle the situation toita sei Manasu, kana tindombo mira tichange tatsvaga tinzwe vabereki vake. Tichaga mana uyu musikana kana antipe number dzavabereki vake anditi maybe kana ndawana number dzavabereki vake and then we facilitate maybe kuti vabereki vatore mwana probably I don't know kuti munopaona sei. Kuti vana mbuya vatore mwana I mean because sure once tango reporter ka anoenda ku social services dzeku Zimbabwe and then also dzeku Zimbabwe dzine chikafu here dziya I don't know. Hello. Hello. Hello, Sismil, how are you? Nimushemusha, how are you? Sismil, uyu mukadzi anditi akatanga kuabhusa mwana manje manje. Mwana uyu ane 4 years anditi. Zvichireva kuti kubva kumashure kwese kwanga chichengeta mwana wake zvakanaka. But baba vakatanga kubuda mupicha vakuti vari kuda mwana. Mukadzi uyu ndopakunzwa kuti anotanga kunzwa hasha, I think. Vamwe vakadzi vanogona kusvikana vachikwanisa kupupura ngavakukure chokwadi hapana mukadzi anoda kuti murume akambenge asingabatikiri pamwana ozongobuda all of a sudden akuti ndakuda mwana unofila kunge mwana iye uchamudusa unoshaya kuzoti enga yako unoisa kunani woisa kumwana here hauna wekupedzera shungu dzako hauna wekubatsira baba vemwana uyu saka unofu vakadzi tinonoka kufunga so vakadzi vanozongoti ah regai ndirove mwana uyu ndiradze baba vake kuti I can hit your child ndichipedza shungu dzangu kuti atrye kurwadzisa murume asingazive kuti ari kurwadzisa mwana wake ende mukadzi uyu haanambowana pamwe mukana wekunge aine vabereki vake vachimukamfota vachitaura naye since akaipinda mune izvi zvachiri mwana mudiki ndomaonera ndiri kuzviita but nina hangu aifiwo kuti zviri nani achimukadzi uyu achengete mwana wake hakuna mai vasingade mwana wavo ini ndomaziira ndozviita but baba vanga vabude mupicture nekuti baba ava ndivari kukonzeresa depression ina mai ava ndivari kukonzeresa mastresses kuna mai ava wai nawo mwana uyu ane 4 years vada kubatikira mupicture saka baba vakaramba vachiuya vachida kuona mwana wavo mwana anogara achingorohwa and it's okay kola akatanga kurohwa izvezvi sisimedi koma picture akarohwa ari we don't know izvezvi zvindo pakatanga kurohwa mwana uyu kopa anga ari mudiki we don't know kuti anga asingarohwi here we don't know kuti anga asingarohwi just mwana baba vaona kuti mwana uyu akura vakuda kuchimutora vakushanga manje kubudikira kumukadzi mukadzi uyu akurwadziwa kuti baba vada kumutorera mwana wavo saka baba vakangopesa panobudikira chete mwana afa kutorohwa ndoe kufunga kunoita vanhu vechikadzi vanononoka kufunga vanofikisa murume vachifikisa vakadzi and it's okay ndikungotarisa hangu kuview kwemusikana uyu musikana yakamitiswa ari mudiki kavo and I don't think kuti akambowana counseling kana kuti mubereki kana hama yake padhuze because ari kungoti achaga rume yekugara nemwana achaga rume yekugara nemwana so haana kumbowana rudo rwakakwana rwemunhu anomubatsirawo kuti no zvakatoitika murume akakusiya iwe wechengeta mwana saka maybe ari kutofunga kuti akangopedzera shungu kumwana uyu akatora vhidhiyo akaradza baba ava anoti stay away I don't know nekuti iye ana kuti world yake kumwana uyu saka iye hano anononoka kufunga mukadzi sezvo asina kubhowana rudo I don't think kuti ane vabereki mwana uyu I don't know guys ndatitionesa noti twitter sei tihendle zvine hungwaru ketse iyi so that mwana ari kusafe side anemona toda kuti mwana ane safe side maybe probably the patient right now is to baba hangu kusina baba it's a no it's a no all right thank you very much kati mbozwa vamwa hello kola hello sisimeli zviri sei mushe kanjani mushe yes zviri kunzwisisika kuti mwana is been also abused but at the end of the day ngatitarise chiri kutrigger amai ava kuti vasvike pakudaro mwana wavo. Let's not be unfair
kuti titi vari kuroverei mwana. There is, if we're in a depression, there is something triggers you to do those things. Chichi chiri kutrigger amaya. Remember, vane shungu dzekuti vakaitiswa mwana vari mwana mudiki. Ishungu, one. Woita shungu dzekurohwa nababa ava. So those things, they are triggering the mother. Kuti vaende to the weakest link, and the weakest link mwana wake. So right now what is needed is that mother ari kufanira kutombobviswa pane mwana for a while. And then we need that mother to be loved, to be assured kuti no matter what happens before, there is future ahead. Inini ndinoonwa mapirizi edepression. And I know what is happening. Saka inini ndinoda kutaura kuvanhu kuti when things get that far, there is something chinotokutrigger chet. Unotogona kana kupwanya, unotogona kushaya kuti even kuzviuraya munhu ane depression, kuzviuraya it's nothing. Ukaona munhu ane depression achiri mupenyu, chinhu chiri kutomisa mukadzi uya uya pamwe. Pamwe kutoenda kwakaita kuhospital ndiye akatozviendesa mukada kusvaga. Because she could feel kuti ndanwa mushonga, but I'm going to leave my child also. Anoda mwana wake, but chinhu chinonzi mental illness will show vanhu as if haudi mwana wako. Yeah. Dai angasingade mwana wake, dai mwana wake akamupa baba vake kudhara kuti mutore. But it's because there is something chiri mupfungwa. Ngwa chakadyarwa chikagarisa chisina kumendwa up chasina kuita let it out haizi nyaya yekuti akarambwa but inyaya yekuti abuse was too much for her and she didn't get any love from any part because as long as achinoti abva apo neapo abva apo neapo ambonogara nevabereki and vabereki they are telling her to go back to someone who is abusing her come on guys she doesn't feel loved. She feel like whatever is happening, let it happen. Dai pangotsvagwa help mwana awana kwekuenda for a while. Amai voto admitwa ma mental hospitals. Unobvumidzwa munhu kunozvi admitisa wega futi when it's too much. Ndinotenda hangu Mwari kuti where are you? I went through Cape Town. Inini nditori neorganization ndosaka paenda taura kuti dai anga aine number, dai anga ane WhatsApp. Pane organization but vanokwanisa ngombatsira through the phone. That organization you can have my group calls, you can have my group meetings muchisangana vanhu vane depression, vanhu vane bipolar, muchitaurirana, muchidanana because all that is needed it's love. Ndo yarikunda. Once mukata tanga kumpa love munhu ane depression mukatanga kumunzwisisa muchimu understand believe me you mukadzamda mwana wake zvisingaiti dai anga singade dai akapa baba vemwana mwana kare asina basa nemwana wake ane basa nemwana wake asi there is something that is triggering amai ava kuti vadaro mwana wavo I have done the same I have been there not kuti ndakaramba kana kuti chino but I have been there but no one will come and say kuti handidi mwana wangu mwana ndomuda zvekutodaro but ndakazotanga kuzvigadzirisa nemakanseling nekufonerana nevanhu vandisingazive vasingandizive ndichidurura whatever that is inside me because depression inoformwa mostly zvinenge zvakaitika from your past it will hunt you down until you let it go. I'm not good at explaining, but I wish. No, you explained quite well. Like, if you don't mind me asking, Aditi, what happened to you? Was it a similar case? You got triggered this depression or? No, it wasn't. Okay. I can't share, but it. Well, maybe I'll share with you. But yeah. It wasn't that. But I grew up with a lot of things that I didn't lay out. Kuti ma echoes ikudzokorodza zvataura moti ndeyani
Okay. So I use, in other words, you are saying bottling up things for the longest of time can trigger somebody to be in depression. Sismel mukatadzirwa nasi am confronted mun mangwana muchachema motadzirwa futi am confronted mun munenge mchingogara mchichema mchishungurudza kuchema kwatende chiita tisingataure zvirikuitika tirikuzvishungurudza isusu vamwe vanoti chema uzvikuridze uri kuchema weburitsa that moment but uri kuzvishungurudza futi saka kuzvishungurudza ikoko your mental mentality yako yakungoziva kuti inini ndiri wekushungurudzwa wakutotanga kuzvishungurudza brain dzako dzato messed up because you cannot let things out for, and mostly mukada kutarisa vanhu vane depression those people they are very loving and they are very sensitive and fragile munhu anokurupidza kubatikana nekanhu kaini chaiva unogona kuti uri kutamba nenika but pamwe ndisiri kutambika naye need as long as paine mental illness iri pamunhu those people they need cautious care and cautious muromo wedu kana uchitaura nemunhu akadaro ngauzive zvekutaura and my actions edu ano anything can trigger munhu ane depression anything action can trigger munhu ane depression kupindura chaiko chaiko I think kola uchidonha kana ndibate kwatsapo we need to come ne this topic ye depression ndibate kuseri so that we come unonyatso explainer zvinonyatsonzwikwa so you guy very good explainer zvokutoti vanhu vakawanda ka especially I'm so happy ndiri kuafrica and they're talking about depression vanhu vakawanda ri kuafrica they don't really understand what depression is andizoona so I think it's a topic on its own yekuti after it tapedza we need a topic ye depression so that you can come and you explain to us how it is you might not share your story that's fine but how it started you know wakatanga kuona ma symptoms say and because a lot of women might be going through my symptoms and whatnot vasingazivi I come here and chitaura nemi I just burst for nothing andiwana hamuzivi ndanitozivio neni kuti maybe ndokutopinda depression kwachona andiwana kandi ndikutopinda mairi I think it's a topic on its own ndokumbira kuti kana tikapedza apa please send me a message ku WhatsApp and then let's schedule a date and a day touya panapa then we talk about depression is it fine with you all right usakangana kunisira a message kuseri please uchingodona number then you can adzipo pa Facebook page dzipa page please thank you very much All right. Inini ndanchida kungotaurawo pamama muchiti tobatsira sei mai ava nemwana. Inini I think mukambodzokera kuna mai vemwana. Mukambodzokera kuna mai vemwana mobvunza kuti relationship yavo nana gogo yakamira sei. Namai vake at least for the meantime mwana akambotorwa akabva pana mai mai vachibatsirwa pamwe akaenda kuna gogo amai vachiwana help ndoona kuti zvinogona kuvabatsira nekuti mukatarisa nezuro paitaurwa nababa vacho vanhu vakatobvunza mucomment section menyu baba vacho vachitaura kuti tichiri kutogara tese airovera mwana kumadziro vanhu vakatobvunza mucomment section menyu mukuti saka inimi makashinga kubuda mumba muchisiya mwana nemukadzi airovera kumadziro handiti saka I think hazvina kungotanga pekuti 2 or 3 weeks before apa zvinhu zvakatobvira kare nekuti baba vakatobvunzwa mucomment section vanhu vakatobvunza kuti saka inimi makabuda mumba pamaiona munhu achirovera mwana kumadziro said mucomment section vanhu vachitovabvunza saka maybe mukadzokera kuna amai vemwana mukapihwa nhamba mukataura nana amai vacho pamwe masiblings acho movaudza nyaya iri paground at least vanogona kumbotora mwana mai vachibatsirika nekuti bitterness yacho iripo zveshuwa it really needs help she really needs help zveshuwa but tiri kuda kutarisa futi mwana kuti mwana abatsirike mwana ave safe ndomafungiro angu right thank you very much kola right next kola taura itinzwe maswera sei semaila maswera sei ine zvangu ndoona kuti
chinoda kunyanyotarisiswa ka panyaya mwana ruku supporta avari kutaura kuti mwana anofangwa kubviswa pana amai vake kana kuti mai vomboenda kure kune mwana hunge vachida uye vachibvuma mai vachona uye chepini havana chavachina choice because havasina choice because she's a danger to the child havana choice apa tichachaiti isusu remember te atichaiti isusu takuto involve authorities to parimove mwana but ndanichiti tombotanga pakaita mbuya anti vanogona kuti mwana ngauye at least authorities ikabvisa dzese kana kamwana kuna mbuya zvitori nani because akabvira angotorwa zvatovharana achamwana plus chimwe chinhu chandanichida kutaura ndechekuti vanhu maonero angu handiti musandijaji mai ava vanokwanisa kunge vanitori neurwere hwavakatozvagwa nawo hwamusingatozivi. Ndinoti pane vanhu vanozvarwa pfungwa dzavo dzisina kumira mushe zvotozoonekwa papaya zvinokwanisa kutodaro zvokuti mukatozotaura naamai vake mudzimai iyeyeka vachatozokuudzai kuti pamwe zvakamira so kana kuti zvakadai zvakadai zvinokwanisa kudaro futi nekuti kusvika nyange iri depression tinoziva hedu depression munhu unokwanisa kurova kana mwana mbama angoita zvinhu zviri sili but kuzoisa mwana muchemba zviri kutaurwa kuda kuflasha here kana kuti kuita sei ini tinotoona kuti zvatosvika kumakata hazvisiri normal ini handioni zvangu sekuti ndo yamuri kuti depression yachona nekuti samwe pane zvisina kutomira mushe ipapo you can never understand depression you can also sort of wambo sangana nazvo shawangu inda kunyadzozvinzwisisa manje handisi yangu handichaita hangu naro anyway but yes. I think be here on Tuesday and learn more from uyo ari kutotaura kuti I'm living nayo guys handizivi and this maybe if we repack by saying you allow me kuti mangwana ndisondosora nchitsvaga mai ndotsvaga history yemwana uyu nekuna ndotsvaga history yekuna mai kuno kwakaberekwa mwana uyu nekwakaberekwa baba kuti mwataona kuti how far then from there ndobata vemutemo toona kuti mwana angaenda kupi. Hello dear, taurai. Inini zvekuona kwangu sisimeleka murume uyu imbudzi ndo ari kukonzera everything hoku uyu akadzvara mwana ari rong ari kubata mwana wake rafu but murume uyu kutaura chokwadi zvimwe zvinoshungurudza munhu auya kupinze chunhu akupe mimba uende kulabor uende kunotambura uchitatarika uchitsemuka uchizvara mwana kana sent apedza kushungurudza asi vamiregaitiseiakolasetangomanya kungotaura zvekuti makatsemuka mukatambura muri malabor mukadini kwaini pamunenge muchizona vabereki kuti chimwe chaizve chikoro muchivhura makumbo enyu mirenjei munee muchiti zvichaguma ne aiwa tichamumablame varume nenyu wangati tichimblame iwo ngatimbatiakose handisi kumira nemurume kola ndirikungotaura chokwadi kuti tisati tati varume cheteka mwana uyu remember ti she was 16 or 17 atika kuchikoro haana kutonyora form 4 obviously mai vaitomuudza kuti siyana nezvevakomana zvekuti zvechikoro vandiona mwana imi vana vakada mune vanonyaswera padhuze vaisei padhuze vasikana isai vana padhuze mwana anongochimuudza achitiza kutotiza usiku wakavata achivhura chiwindo achitiza kutokusira muromo mumhino kuita kuka chakuteva nepotoisadza achimanyira kunovatiwa nezvikomana zvahodai manje izvozvi touya panapa tichikwanzi mukomana akaditsemura ati tikatarira murume wechero neiyani utsinyi oright of course mwana uyu anogona kunge akanga asingawi achiita zvemusikanzwa achiinda kwari kuudzwa kuti iwe siyana nemurume but makaipita neutsinyi akatozoona kuti mwana uyu achiri kuchikoro but aitozoona kuti ari kukanganisira mwana wavanhu future yake apa kana sendi rakabvisa kumba kwavo mwana wake hachengeti so ari
kutarisa kuti uyu aite se uyu awana chikomba wana boyfriend inotengera mwana waya sepa anouya futi achimukanganisa so anotarisira kuti mukadzi uyu aite sei hongu mukadzi uyu ngasapuwa mwana mwana ngaende kuna mbuya mai vemukadzi ndo vangatobata mwana zvakanaka mwana atombobvisiwa pamukadzi uyu because anozotopeisira auraya mwana just because zvii zvababa but baba ava ndimiri navo zvuroriya pavakauya palevhi pa hey sisimeri ndoda mwana wangu hafokofu ngaende kure hana kana sendera anobvisa pamwana wake hatidi kana tombomuona at least uyu ari kurova mwana wake asi the truth is mwana wake anomuda hapana mai vangambotsenga mimba zvongoracha mwana wake hazviiti atori nebitanesi yekuti baba kana sendi kana sipo kana brugwa for the past 4 years ndo zviri kumuita kudero so iye nemhaka yekuti ari rongwo pakuti ari kubata mwana wake rafu mwana ngabvisiwe paari but uyu murume uyu uyu murume uyu very wrong zvachoso very wrong and anotoratidza kuti is very rude and anotoratidza kuti is very abusive even waari kugara naye wacho ari kuti ndaane mukadzi ina hapana fokoro dondoroga and dondoroga saka anoda kuti atiwo mwana kumukadzi kuti mwana aende anomupa girlfriend yake ari kugara naye girlfriend asina kana kubvisira kana sendi iye wacho ari kuti ari kubata mwana wake rafu haana kubvisira kana sendi haana kana sendi ranomupa kumwana ee ndakamutengera nhumbi dzikapisiwa nhumbi ngani after 4 years after fokof handimuri naye murume uyu at least mukadzi uyu shiis wrong but handingatoenda hangu side rake ndo maonero angu Alright. Thank you very much kola maita basi hey kola can relate vakutaura zvine shungu chaizvo right hello yes zviri sei ndiri boo muzi muri boo mushe mushe Like so eh yeah yandibata yeah, guys ndaona mira Amanda sata ndapa ndinatsange na kula pa phone kula vari pa phone hello kula vari pa phone hello my private number hello it's private number private number hello Hola hello apa njembe kama drop aka kutofona kutobata kwacho phone ka kunofonera kuti vane kufona ne private private number hello apa vaka ndichakuzwa kuti nundo vadiko alright taura mat alright bata vadaro vako phone okay hello hello pambudzi hello sis Mary can you hear me now yes we are Oh, okay. So maybe just a quick one. Yes. I wanted to say thank you so much for inviting people to talk about this. I'm glad you've already spoken to a depression patient, I'd like to say. And also, kuti people are listening. Inini, this is my field, Sis Mary. Okay. My advice, I'm going to make it quick, it was with Babas. Okay. Right. My advice is because inini I'm in the UK. Mm-hmm. You see, zvirikuitika what you're getting is smelly. Mm-hmm. When you're now in a position kuti uri pabasa rakadai so you will get cases like that. Munhu ari pa problem anogona kukuchemera and you feel empathy and whatever. Mm-hmm. And it, but the decision lies with you. Iwewe you're the level headed one. And it, okay. Baba vemwana vachataura something. Mai vemwana votaurawo something. And it, right. Iwewe now, you have to be strong and make the right decision for the child. Okay. The best thing to do, or the right thing to do, Sismele, no questions asked, is to get child to safety. And it, right. Coming to what you're saying, good, all right. Totara nana gugu nana chi. Let me take you through what happens here in the UK. I think if there are any social workers or any health visitors, pharmacists in the comment section, they can agree with me. What happens is susukunoku. We work together. And it, kana mwana achitora, let's say there's a case like that. Social services are invited. Tinoshanda tese, anditi. Before taendesa mwana kwagogo, anditi, tinofanira kuita ka risk assessment kuti kwagogo kwacho kuri safe here, kwakamira sei. It doesn't make sense, Smelly, kuti ndakuendesa mwana kwagogo, atizive kuti kwagogo futi kwakamira sei, kuri sei. Okay. You understand? This is where I want to emphasize kuti trying to avoid authorities. Mm-hmm. Panone zepapo. Because you need that risk assessment done.
Mami can have a problem. Yokuti yakatanga kudhara kana kuti now kana kuti chi. I know it seems a bit unfair, yes, but authorities are not there kuti vari kuitira mai utsinge. No, we are simply saying, no, mami, get better, be okay, take a minute to breathe, and it, then after a certain time you can have your child back. That is the system. It doesn't say kuti all right kana tatora mwana wako takutora, especially if it at first instinct like this. And it, we are just removing the baby from this situation, saving mommy from herself, and saving the baby from mommy, and also saving this man from mommy, you know, vice versa. Yeah. And it, saka mommy get better, daddy get better, and baby be safe while everybody's getting better. And it doesn't mean kuti mommy is being deprived, will be deprived of seeing the baby. No. Mommy can have visitation rights. Depending kuti mommy is situation yacho yakamira sei, if she's self-harming chichi, she can actually be escorted kunochi, kuti aiwa, uyana 10 o'clock, unouya nemapurisa, kana kuti na health visitor, kana kuti nani, waona mwana, utamba nemwana, once a week chichi. And then when they can see, kuti no, you're gradually getting better, unangwa kugona kuti aiwa, unokumtora one day, what, and then eventually they give you back the child. And it, that's all I just wanted to emphasize, kuti, yes, I know kuti to just an ordinary person, it seems like aiwa, shua kainda kwa gogo, akatora nemtoma nangatora ramwana. Yes, you would think like that, and it, but for the child's safety, since merely you and I don't know kuti kwa gogo kwa kamera say, kunani, kuneti. You wouldn't want to throw that child in a worse off situation. Saka, be safe and do it right. And also, finally, this is Meli, coming from me to you. This is coming from the heart, my sister. You see, this is yours. You've got a calling for this. If you were my close sister, I would have said, go for it. Go and train. Just take it, man, to the next level. I can imagine you with the full knowledge. Look at the crowd that you have. Look at the lessons. What help you would have. You would have in the community. Do you understand? I think you would make a big difference. Honestly, I can't imagine you in any other field. But anyway, that's just my two cents. But just to say, get the baby to safety as soon as possible. Make sure also mommy also gets the help that she needs. Remember, mommy also is a hazard. Was also that situation, God forbid, you see. So it's not just baby who's at risk, panapa. It's both baby and mommy, and it. And mommy, you explain to her nicely. Those are the legitimate authorities, because with qualification and training and experience, they would know what to say to her. They would know how to handle her. They would also assess her, kuti, mental-wise, are papi. You, the mama, assessments are not itwa. But if it's an ordinary person, manje panu ne, suppose you nungo zote buka asosachi, you know, you nungo zote, how far can she go? Because for me, Zandans, but the little bit of gas, that is like high level. That's no question asked. I'll take that child in a second. I wouldn't think about it. In a second. And then get that mother, you know, into an institution in a second without thinking about it. From my own judgment, from my own professional judgment. But I would think about the safety of the mother and the baby. Anyway, I hope I helped Smelly a lot. Thank you very much. So much. Thank you very much, Kola. Right, guys, so this is what we are going to do. At least Kola Atupai guidance, somebody who's in the field, and the safety manifest. Antika, saka mai vemwana vafona vatoisa message vatodaira. So we are not going to talk to you anymore. Zvatanga baba vacho vauyawo vatosendawo futi message. Antika, so we are not going to respond anymore. Chatakuita panapa is now takuinvolve the authorities to go and take the child aende kusafety. Antika, ndo zvatovepo, mwana must be taken to safety. But now we are going to need ningikiri, we are going to need address. Andimaona, we are going to need address. Yekuti kuti kwanza kuti kusvika kumba kwacho kuti hatina address so far. We don't have address so far. Hanzi pidai wefield seven. Disha register. Hello, my sister. How are you? How are you? I'm very posted about me. Right. I'm on live, yeah? So I'm talking to Anonymous here. Anditika, you are in Anonymous right now. Right, my sister, I need an urgent help. You are in the field. You can help us. Tine kesi panapa. Yemwana ari kuabusa. I'll send you the videos. Emwana
achifla achiswabzorom chamber. So mana arikununzi kuhopli. Ana mai wake, manane 4 years, ana mai wake. Mai wake, oh, she's about 2021. There's a bit of history there with the father. So the father, do wakandi bata. Vachiti, vachiti sendraba right. Video. Waka siya na manav. Vachiti ntipei nkitore mwana. So now, ndaka senda okuna mwana, kune mwana mai, nshara na mai. After talking to this child, my, I can see that she's not well. She's even, you know, she, akato mbo, and I'll send you the videos. Akato mwamshonga, we kukura yao. I can't encourage you, but now there's a child involved. Yes, there's a child involved. And so now, seeking advice from Varimu Mufil Timomo, but safety manifest. Because when I'm going to go to the house, I'm going to go to the house, I'm going to go to the house, and I'm going to go to the house. So, I'm please, Mushike Pokana Jaigona, you can go to the house, you can go to the house, safety manifest, then you can see. Can I say we have the details? After I have yes. The details, we take the child to welfare. Thank you. We take it to Sasa. Thank you. Group support. Thank you. That's what I wanted only. Let me just send you the number right now. Yamai, Nia Baba, and the videos, everything you see. Chono gona kuita wewe. Maybe make an appointment. But I want to come and talk to you. Antika. Ndaka taura ne muno makapanya raku UK. Then wabata Baba. Baba will lead you panamai. Besides, we'll quickly go there tomorrow in the morning because welfare, I know where to go to Makombe building. Thank so you very much. So that I'll take the child sleeping in the morning. Thank you very much. Good one. I'm sending you soon. Bless you. Thank you very much for coming through. Guys, this is one of our diaries in Zim. Arimu Phil Dizzo Zedzo. And to what the Anotipatira Panguaza Kafana Nazo Zed. At Shatambi Singua, guys, the guy to be the my videos. Acho, Kutapansa Kuana my videos. And from there, Mana Otoro. I'll be following up tomorrow. Kuona Kutinya Mana Iyashika Papi. And it's my And then, Tuto Chimanya. And Mona, I'll be following the case to Motora. Aquaman, this is Melly Masgrabo. Ah, so this is Melly Panyai in the Batica Mazan is Rota Itopo. These are ones who are both sides. Pandas was watching Tauras canal. Mugunins, yeah, so when I look at the situation in Mana Uyu. Muskana uyu akaita mimba ari mati 17 years andizvo. Eh. Anga chiri chikoro mwana uyu. Indoona kuti mwana uyu anogona ari type A kuti anga singaterere mubereki. Then wobva waita mimba. Mubereki obva kuti chaona uchazvionere wobva wa believe boyfriend kuti haini munhu wanga ndasei anondida. Sisimeli mamunzwire muskana achitanzi takadzokera na more than 7 times. Yakashitaura. It happens kana Uri munhu wekuti unongochiti I can't stand on my own. Uchi believe kuti this person is the one ari kuita kuti ndiche sei ndive okay. Which means this child is looking for love but ku wrong side. Cause futi mapanzwere paati ndakanogara ku Hopley vanhu kumba kweda hapana kana aida kutokunzwa nezvangu. Hani mamunzwa. Hey. Pane question mark kuti musikana uyu chii chainyatsoita chakaita kuti even vanhu kumba kwavo vamusiya chinogara ku Hopley. Sisimeli ni ku Hopley farm ndokuziya. Kosta ekwirira mateki vauchikoro chenda kupa roundabout kuenda ku skyline. Zvinhu zvirikwa ku Hopley Farm, I'm not going to say a lot, but a lot of people will know there. Ma one. It's kind of like chikomboni, komboni. Vamwe vanhu vacho vanorarama nechihure, kuenda kwamutsvairo, kuenda kwabauka kuvarimi. Ndo ka lifestyle kari koko. Ka lifestyle kekako kari fast. Which means musikana akatoona zviri right. And then avazotaura kuti akadzokera kustend kwamai vake. 4 years this is on what she tended a chichiri kuitika, which means mwana uyu she might not be knowing kuti vabereki vangu loves me more than murume uyu. Right, this is the case. Let's not judge from this. From what I've seen right now, our main priority is advised is the safety of the child. Then Mai also, she's a threat to herself. She's dangerous to herself. She needs help. We don't know the full story. So, tinga manya. So, judge, I cannot say this. I don't know. Let's wait. I'll pursue with this lady. Then I'll be coming here to tell you the story. Bring my mana here. I can, but as it is right now, there's no need for us to bring your life. I also don't help. She needs help.
Muzo sisimili nyeye ya fana na minyame mbanu wakangani. Muruko zire, shit. Mkazo omaka batira uyo ya weko ujoba. Mamu zire. Wemana. I thank God you were there because I muskano ya msina mbatira futiva na vaitoro. Because guys kutimwana inde kuhuni green cock. It's so sad. At least ku Zimbabwe kunofana ni kunoku South Africa. Kunoku kumuchora is not easy. It's almost the same. I hope she will go through this and wana counseling. Because zvangofana na uya irovera kuti vana nenyeche yemurume. It's the same. I hope achawana help. I hope she get a bad smell in rukumbira wokuti muite program ya depression. My answer evan people don't understand depression. Mental health. Ku Zimbabwe kanzi mental unonza anofarisa aguta sadza vanhu vari kufamba vachirwara mudzimbomo unenge usingatozive ina one of those people ndinoenda through depression but it's not easy kuti uone because I'm too talkative and I'm always happy kana da kuonota zvinogonongona WhatsApp yangu ya delete Facebook ya delete people who are close to me know I know how to deal with it inorwadza I went through some medication zvikanda zviti stop I just need to pray about it zvinoenda but and kere pane pangu pekuti nozopfurova kuti pepe ndakatopuza ndaura yakapa hazvisi normal as happy I am as I am happy muchindiona panapa zvini zvimunhu unotozviuraya vanhu vasingazvifunga zvekuti mega munosema kuti Amanda chaiye chaiye iye uye watoiswera naye achingobedzera paFacebook but munhu anenge aenda depression iri very very risky guys ndotoswera nemi bot chitotaura panapa chikandibata 1 hour ndoita 2 days ndisingazozvikufamba sei Unongotenga ngofunga kuti I need to isolate myself asazotora kana nyingi ndinodzima phone and ndiri mumwe munhu wekuti ndaiti murume wangu akaita zvinda ramba ndakanyarara guys ndichiti how do I explain to people because munhu wekuti anofarwa nemunhu wese and it's not easy kuti udze vanhu kuti my way azoita drama rakati rakati but at the end ndakazotanga kumurekoda that's how I freed myself from this because ndaiti even ngaudza mama wangu kuti aita zvakati zvakati handisikuzvifara mama vaibva kuti unotaurisa nyara kuti zii Until I had to start recording, but this is email. This is the thing that made me to go into depression. I can't stress because that guy I'm not Amanda Togus or not. But you see now a lot of people are depressed. So I'm going to depend on some way to imagine here, Paka Ifa. Ko Africa Pekuti Panike Panamachi Diliwana when depression Zawachi Batsi Govana and Gwakatoka, Vakas Kum safety, Kumakana Kuma Wombs and Kuneva and Vanuka Chivita Vana Shakanaka, Wombo Batava Neva watches in the Shakanaka Vanameva Chipura. Tinebasa won't be okay. Hold on, let me hear this. The lady that I was talking to. Hello. Yes. Number yemukadzi ndatokupa ndosana nchitengwa bata baba vachoona first ipsiri napoimi na baba kusepa nemukadzi because mukadzi andorema issues chewaripo she might not kutovhara chekuti usainda kumtore mwana namba hei anozi ari kuzati mavideos aripo namba ya baba iyo ndo ya unungutanga kufona nda kupe kumsori call that number ngoti nda kipuwa number yakati 0780 ye kutanga ya katonzi namba ya baba ipa msori ye kutanga ya cho fondra yoyo then make an appointment na uti nduda kukona pakati kana police station or wherever Omzeto wapua na mwenye nye kese mwa na waka na mai. Then she acha kuexplain it apati. As it is right now, don't listen. Yes, don't listen. Tonga, yes, muto mwende, tuusanga nene ya kunisa kuna mai. Tango, iyo paone ita unote, tudakuti uya tinde tunutuwa mwana tukupe. Ndokutu wabayu mwana wa uji. Ingo tinda agudu wanyi kese ya kunisa katula kutuwa mwana uya urikupi. Titore tinutuwa mwana tukupe. Then ango uya mwote ande, mshitura mwana mwumzati watisikupa mwana mwana kunda kufosta ke. Then imo shitangira ipa papambao ningu wapa on. So guys, Tuesday depression
teacher nisho nye ye depression. Saka vese, tora kwa Amanda. Ngaita urusisimeli please ndokumbro. And this topic ya depression guys it kweka one guys. And there's a lot of pages guys discussing ya indrukukutora. A lot of people going through a lot. Iwa wano zati pa social media, a lot of people wano da kuru da drama. They want drama. Kana msira mnusoro, they msira june msira bawi. Kana pakatanga kuzisho, shupakuta kwa, pakuno tukwa vanu. Mnenge makasara, panto kwa june kubasira june msoro. You are not there. Saka you can't tell people. People never page out to shakati because of Adi. Oh, she's the mother of the child is calling me now. Hello? Hello? Look at the phone. Right. So no that in the watu mama no shana na we kusimbabi koko kutudwa sama tuku basiri. But tawara now. Kwa mkulu wa shakana kakakotiwa shakake papo wadaro. So guys, Tuesday, hands Tuesday, nguwa ya maskat. Maskat, I think kuma 2-3, we can do that. 2-3, zaku noku 3, zaku enyuko 4, zaku Africa. So ita tell you to talk to them. Yes, I will, Rufaro, I will. Then we can talk about it. Depression is real. At least I'm happy. We've got two. One, Betha. I know Betha in person. And then my Natalie, bravo for speaking out. My Natalie, bravo for speaking out. Depression, inda kato yita, guys. Tingato fungwa tindeshwe, mapenzi gana jokudikana. Inda kato yita wu depression. Ndakato mbukuza ipana pa wanu mkato seka yu mbukuzi nituto wa langu shunenge shizo rifani but nituto ndakato zose wati this is depression imo muno mu UK nicha ngopi nansi ngato sikuti chi nikuwa kuru kwa afrika ndakato ndakato penga ndakato yita depression cheku cheku to yita muno nukuzi panando ngo chema ndoga paya chi ipo paya yu depression yu depression na chona saka tishashi ya my experience ndu kutuda mangwana ni Tuesday antika tuone sana kuti chi chini itika pa depression ni kana utukupi haina pasa utulipi, haina pasa utintiwani, haina pasa utulijuku ulimchuku na tulimtema kana tukatini depression kana ya kungo uya ino ngo uya, anza ya remember everyone was worried about yes, everyone was worried ndaka pinda mu depression, ndaka toye pesa na ipinda mu depression, jima chokwadi chokwadi I almost went, ndaka to kwa that I was there, I went there because when I was there kutu daira phone, that's what I hiri Amanda, na singa to ni kutu daira phone I didn't want to even matafoni yangu wana ishifona ila panchita ndisinga tombo ziu shikuitika ndisinga toli ndishingo shi ndaingo shi ino shi anzisimilu asezen give you I assessed myself my dear because unu shito shanda nevan wakanda unu wana ti all the symptoms zamana tunu tandu kuita there was nothing for me to go and get assessment because lakata shuona how to like phone let's go connect let's It's in network. In network, I think. Good track for that connect. Ndakato zvona ndega. Because the symptoms ese. Ndakato zvona kuti ndinawo. Ndisingasati zvokutaura, ndisingasati zvokudini kana kuti cheche ndakambotita. Pepo nda zvakatongo. Aiwa, afonerwa. Afonerwa saka now she wants to nikikiri. Hanzi musadereni. Family true. All the symptoms I hate them. I knew kuti ndatopinda mairi. Because much about depression. Plus sisimeli mambo zvino depression zvotwa ichidaro. Not on. Yes. Okay. Kuti mwishike mbape mwana. Yeah. Oh, good. Alright, no problem. Alright, no problem. Please, I'm not going to put a follow-up in the way. So, I'm getting in touch with you around 12, never, and it's a message. Alright, sharp.
Ana racho unita nodzerwa dze depression. Depression haina dzinodzerwa. Ini na thinki ndakatokura ndinayo but I didn't know. Ndaiva nesisi nekuti mama vangu vakanditsura chii ndaitiza pamba. Now ndopa ndakutinyatsoona sisi me look there's a lot of things that I used to do ndiri mwana ndikuti oh but remember Zimbabwe they don't talk about this. Dead singers. I never used to laugh to face my trouble. I would run away every time. Kanga ndikandairongedza mabegi ndoinomba kuhanzvadzi yangu. Kusvika one day ndazozvigara ndikati no, I have to do head on nematroubles angu. Ndaingoti ndikatongorutiza nema WhatsApp zvese kana mamwe muZimbabwe wambofunga kuti ndiri kupi. Ndodzima dzima nyara. But ndakazoona kuti it's not gonna stop. I need to do head on in your tinoita kuAfrica manje we don't concentrate more on those. Hatita we don't talk much about that. Tinotaura zvimwe zvinhu like zvandikutaura panapa kuti panotaura tinavo vanhu vari mufield panapa. Vari mufield iroro vanotikwatsa kuti knowledge for free. Vari muno muUK. But we don't want to learn about that. Handiona. Tiri kuda kuenda kuri kutukwa vanhu. Ndokana tikuri kuitwa ma live makuwa ndokati chida kana tikuri kutuka na vanhu ndokati nda kumhanya kuenda kunosara pauri kuona knowledge kuti sometimes you might be going through that ipangwa iyo havana vadi izvozvo havadi andimona so it's anenge akwana knowledge awana knowledge andimona anenge asina knowledge ndikoko but nini sure dei pasina kuti tine platform ineka pandakangoona plans kushanda nevanhu vakanishizi pamenda kuma training kutoziva kuti mutodzwa kunzi depression ane mune chiverenga kuchitoziva kuti okay so pandakati takazvona ma symptoms takagogara pasi ndikati ndikudai ndikwakudai ndakagoti okay right fine ndichinotanga kufonera vanhu vari munomu vari mumafield imomomo mumatairisi ndichiwadza kuti gidzisi watamfinde vachingoti simeni matopinda mudepression ndikati I thought it was much but I just wanted confirmation handimaona ehe ndichitoenda pa medical center chinda ma medical center hanzi ino yane zvakaona ndikati ndichazotaura kane Tuesday ndine pamedical center apa vachitosvika vachitozoconfirma ndandatoziva ikuti zvakatomira saizvozvo ndikatoti bo anmona so guys Tamada thank you very much wangu ndikandi kugadzira mwana ndo basa thank you young mwana wangu thank you very much right saka guys Dre na undibate ku WhatsApp mfana undibate ku WhatsApp Dre mwanangu aripi undibate ku WhatsApp mwanangu please ndibate kuseri ndibatewo kuseri mwanangu ndibate kuseri ndibate kuseri Rufaro page chamwari ndibatewo zvekuseri newe Rufaro ndibatewo zveku WhatsApp Rufaro ndibate ku WhatsApp kwai ndinga ndionewo ndinosara dress dimepi chingwenda unotenge dress wangu kuti zangu tsvaka dress ndingotsvaka dress ndingoda kufotoga zvese ndivotenge dress ura unoda kuti musoni mukuru kwanozi imba yari kuti dress anokusonera anzi ndakakura naye. How are you? Okay, anouya mwana wangu. So, guys, muchamona depression vamwe vanototanga naye vari vana vadiki vachitokura asingatozivi. Handimaona kuti zvii zviri kuitika mandiri. And then tichazodzidza zvakawanda nemusi Tuesday kuti dzinotrigwa nei. Kune vakawanda vakasangana nezvakawanda vari vana vadiki. Vari vana vadiki chekuma 65 years ago. Vakasangana nezvinhu zvakawanda. Susan Mahachi, how are you? Wakugadzira Susan undibate umbati admin dzekujombeki dzekuvana Shumbres mubate Susan Mahachi ari pamusoro uyu mubate Susan Mahachi concerning summer boy batai Susan Mahachi kune vanhu vakaita vakasangana ma rape victims kune ma abused victims ari panapa anditika they didn't deal nema problems avo those things kana zvakura zvakatanga kuti come back ari ma flashback kudai can lead them into depression zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika anomaona yes, nene. Zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika. But anyway, guys, muve neusiku wakanaka. Hanzi anonzi machildhood trauma. So, yeah. Let's meet here on Tuesday and talk about it. Kujobek, Roxane, Kanori, Konoria. Kuhanzi kuchi, kubinoni. Kubinoni. Ndizvo, binoni. Kubinoni. Jobek, binoni. Saka, guys, ngatisangane mse Tuesday. Zvakare, atika tichidzidza zvakawanda, tichiendera kumberi. Tichidzidza zvakawanda, tichiendera kumberi. Hanzi inenge yave PTSD. I don't know post trauma. I don't know. Tigai tikozo wari vane zvi vane hunyanzvi vane hunanzvi vagozodzidzisa panapa pamusi Tuesday vane zvehunyanzvi nyanzva tigouya todzidza panapa kuti vari kuti ichi kubva maskati totanga tichinda kubva maskati hanzi read about aces smell all right undisendere ku WhatsApp tindo mazvano ndikuzvidiverenga chaizvo ndibatsire ku WhatsApp tikandire ku WhatsApp topi nyingikiri iyoyo tindimboiverenga tione kuti how far ndiverenge hetsikani kwegwangu wamagumbo ekines thank you very much so guys tobata nemusi Tuesday take care of yourselves guys bol iriko summer ball team Joburg
Team Pretoria Summer Bowl iriko andika faith return date iriko Summer Bowl musi wa 7 ndizvo 17 September could be known 17 ayo inini it's now guaranteed that ndinenge ndiripo it's guaranteed handediriti ha tetiriti 21 September, okay, and 21 September. Tinenge tiri ti, na season March, tinenge tiri ti, ikoko, 21st September. Tinenge tiri iko, 21 September, pajope. Ati suti ye mwana wangu, Dre, siya suda kwenda nisu. Na iwe, Dre. Kusego, tisiri kwenda tisi. Na indato shifunga. Na iwe, Dre, siya tisiri kwenda tisi. Mwe, itaka special guest. So I'll confirm the team. You can go ahead and if you're going to move to my special guest, you can go to the team. And you can go, hey, Tongo Tidone, Tidone, Tidipo, Timbo, Yava, Africa, Apa, Timbo, Onana, 21st, Chanzana, yeah, 21st line, now go to Kweiri. When you go to Kweiri. So the team, Jobe, Ki, Tone, Taita, Rufu, Batana, Shakari, Tuone, Sani, Kuti, Varkuenda, Ku, Mariro, Emoida, Shaker, Uyu. Hanzi, Flyer. Indwa vunza osho ako na tip-top. Ask them na imi madimi nacho. Ask them kuti flyer chokwadi. Flyer. Wavunze. Ask them. Ask them kuti flyer shiru kufamba sei. Andisho shifly ngane reporto tendera. Ndorono chofamba shito tendera shito end. Tukuta na nemuromo because there is no flyer. Shumbre spara kudiwa flyer. Flyer doru kudiwa. Ite kuti mangwana tuwani flyer. Ite kuti mangwana tuwani flyer. Wanuachi wanukuronga. Ma admin ya kujobeki. Ite kuti shangam chagam. Jimu kuronga chuni chenye ichi. Itia kuti flyer mangwana ringe riripo. Arianzi riko kari. Atina uruona tipe hii flyer chuna riripo. Ok. Kianzi flyer abuda alright. Posta hii flower every time. Mori saba pindi. Posta hii paya. Mori pina. Rogare koko. Ewa tete chiko kutishifara kurokze. Rokze ni kubote chingo sangana. It's just meat. Chisangana. Chishifara chifla. Chita music. Chini. Manengi wali papakati oma speakers. Aluta wala 2-3. My activities. My entertainment. I menu. Kutishawana musician. Wala kudeza. Ani kwa artist TV. Tishangu wana wana chingi tashika kuti. Chwaka fumira say. Hanze admini nda wea kuseri for payments. Awe ya admini jani. Awe ya kuseri. Ainda kwa admini ya diaries. Ainda kwa admini. Shumbres jani. Ainda kwa admini ya diaries. Ndoko ae the milk. Aenda kwa admini diaries nda iuona. Inda iku kumessenja hii diaries. Kundoka ndaona chipupa pa msora. Ndaona chipupa pa msora. Saka tinenge tito liko guys. Kuda kuna nana suika. Yotu saka nda nyaya zama direzi jakari. Nyaya zama roko erangu rama vara tengetai. Na kutiriri mushishi kuko mbira kutenge. Kutivani begwana nizo kere kwa ndakaba. Na kutidakati. Yes, Roxanne, we are iti joine. We are guys. Please come through. We are iku jobe kitifare the day in question. We are itifare. I don't have your number. You said, all right. Panasen. A message, all right. I'm seeing your number. Kumsoroko, that's fine. I'm seeing your number. And tika kumsoroko, I'm seeing your number. Yes, guys. Tinenge tiriko, tiriko, tiriko. Takainda, takainda. Inenge ni sama kuno kusaka team UK wada kutijoina. Ande, please. Let's just be 10. Anzino di samisumija, ino di semeza. Suwele. Kofi kama tutulu marungu kangunaka. Se Haiti, sepa Haiti. Sepa Haiti. Se shaka shaka, se shinungo tukwa pa Haiti. Se shinungo tukwa no, I'll be with you, Dre. I'll hold your hands throughout. Nothing to worry about. Let's take this as a first step. Let's take this. Don't worry. I'll hold your hands throughout. Takataka Jenny could arates. Let's take this as a first. All right, we are WhatsApp to tell it. It's a first step of us getting into that social. Don't worry. It's time you go into the society now. You go back to socials now. It's time. And you honor. So, yeah, we choose a match. Ashley. Because actually we need to be coming Shakari Nena Ashley Ari Kupi.
Right. Yes. Ashley, I'll go pick Ashley. All right, again, go Alliance of Sale, then to go on. Saga Chido, Sanga, we are hoping to see you there. Ashley, if you will, to go to school, Facebook. Pane fibe wa fibe mwana wangu aninga ripo iro itimu iro lagara itimu timu iri kwanzi tika visweka patika waya muno isu tuku baka uso kujua bekish mwandi muno kucho kakomodisheni akumi munga mapeza mani kikiri makomodisheni kujua beki kana mango da kuti mweka pa mungo ya tuku zati pakati mungo ya papoto zara so dati maneru tenge tichito na kigwashwe nu tichito dakwa la street ose tiriko da itimu uke ya ande ikani tichita dakwa la street ese maneru tichifara chidini eee let's go ah let's go ande Hana chido na vile pana kada chengero ni mwana wangu chido ticket wedu wede kuta yende kunigiri. Chido ticket kuta yende kubo. Kusama bo, she stays in Swaziland, guys. Anu gara ku Swaziland. Saka muna nungu mtengero ticket le bo. Antiga, and then ocho kamaretu jake kuti pe ape. Mwitaichu mjingisa chimu mtengero ticket le bo, guys. Chido mtengero ticket le bo wedu we. Mtengero yu mwana wedu we mwana wangu. So guys, mwana la bo, antiga tabata na mso Tuesday. Guys, tumbatala ni msoe Tuesday, then kwanzi mwarumu, mwarumu, leta ewa reita imbo iti, wana watabari tumurumu, tutu, ah, time iripo wana, time iripo yukutiwa jingisi wate shushawo, anu mwana, time iripo yukutiwa bata nzibaranze, tumurumu, wana pindi, tumurumu, kana three, kana kutura ino zichi, kana kutura BABNB, ABNB, wakatura ame ABNB, mungo tura yese ya kada, zini manu yese utogara shaka naka. Airbnb no kana tokara vanhu 6 hanzi I'm allergic to men apana varume vanenge vari podre varume vapi vachauya havo varume but vanenge vachita zvanenge vachita uko thank you chidoanza will pay for you chidoanza will pay for you hey chido apinda machena ah chido zvako zvaita hey thank you jani ako uyo jani atopedza zvake ma sports apedza iyo guys bomisayo my love ne my legs chimbomisayo my love ne my legs guys Imbosirai jeni malafu ni malafu guys. Mozo day. Imbosirai ucheni malafu ni malafu. Kwa skwara, kwa sara skwaga. Uye gore video niggas. Kubaka baka family mulipi kwa tengere ya mayenye ticket huko. Kubaka baka family. Tengere ya mayenye ticket huko. Woi. Nani ngana kizapasina swaga. So ganpa ungari mwachi mili zika mili zika. Ani mkatinika dress kake. Aka so nama nikikirake. Ambo utambaka nindo guys. Hamu, activity guys, mupu kesho gawe kuchamba kani ndo, tiyeso kuonelea guys, where the kids, guys, sa guys, tukubata yantika, mora rabo guys, tukubata na Tuesday, bless you guys.